Gutoma TKT Multiplex pane shoko mningi narechitina rinoda guru variongorore ekwauya nhume yekutaurira ndizvoka maona ndakuunganidza muningi na uya ndikutaurire hama dzinouya kukuparadza shamwari dzinouya kutiparadzanisa asi wako anouya chikushororodza gara pasizani ndikubayire handidi uendola usimukire nhamo ikauya uzvimiririre handidi umira sasimbimbi-ndoga kugarika kwemwoyo undirangarire nekuti ukuru unotanga newe ediridzira mbuva yemutendemeko ndiyo kanzira yekureurura muningi na uya ndikutaurire hama dzinouya kukuparadza shamwari dzinouya kutiparadzanisa asi wako anouya chikushororodza zvakanaka chinouya iwadikitira zvakaoma zvinobva wazvinyorovesa vana baba nana mai vanopururudza vavanonzwaka kubva vake mutetenerwa ndiwoga mazana ndakunyaurira nepakati pemoya umadururure zovaonaka kukwa kwake makurukota pane chokakuru panore kutsiurana muningi na uya ndikutaurire hama dzinouya kukuparadza shamwari dzinouya kutiparadzanisa asi wako anouya chikushororodza gara pasizani ndikubayire handidi uendola usimukire nhamo ikauya uzvimiririre handidi umira sasimbimbi-ndoga kugarika kwemwoyo undirangarire nekuti ukuru unotanga newe ediridzira mbuva yemutendemeko ndiyo kanzira yekureurura muningi na uya ndikutaurire hama dzinouya kukuparadza shamwari dzinouya kutiparadzanisa asi wako anouya chikushororodza zvakanaka chinouya iwadikitira zvakaoma zvinobva wazvinyorovesa vana baba nana mai vanopururudza vavanonzwaka kubva vake mutetenerwa ndiwoga mazana ndakunyaurira nepakati pemoya umadururure zovaonaka kukwa kwake makurukota pane chokakuru panore kutsiurana muningi na uya ndikutaurire hama dzinouya kukuparadza shamwari dzinouya kutiparadzanisa asi wako anouya chikushororodza